mune zvetsika nemagariro. Mukuru vanoona nezvetsika nemagariro vati pane mutemo mutsva wadzikwa maererano nekuonekwa kuti vakadzi vawanda kudarika varume munyika. Vati ivo murume ari kusungirwa kuita vakadzi 5 zvichikwira. Vaenderera mberi ivo vachiti murume akaonekwa aine mukadzi mumwe chete anosungirwa mutongo wekuurayiwa, uyo watinoti mururimi rwechirungu death sentence. Zvakusungisa kuita mukadzi hey mukuti chi jena mukuti azvichachisi asa munonzo zotaura munyuzi zvataura panyuzi kuti chi zvataura panyuzi yokarara ipapo zvataura panyuzi kuti chi muka ipapo kurambira wakarara muka utaure zvangu uchitaura muka ndudze zvangu uchitaura zvataura panyuzi kuti chi kusungisa zvekuti chi uchera zvevasikana wakarara ipapo zvinji siri kusungisa saka unoita umwe mukadzi ndiani akachinzi Esther ndikudze ndiani anonzi Esther ndiani Esther wakotaura nezvangu ndiani kurota kuti chi kurota zvakafungwa daro buda panze buda enda kuna Esther enda kuna Esther wako enda kuna Esther buda ngoma mangu enda kuna Esther ndiani Esther udorora wakadzi pachini buda enda kuna Esther wako enda kuna Esther sina kuona pana enda kuna Esther sina kuona pano enda kuna